Zondo redu rachena taisa muoven tray. Saka pari zvinezvi takurisa muoven kuti mvura yese idonhe seizvi. Ramuoven tochiona kuti ritsvukirire. Kana ratsvukirira radonha mvura tochizotanga kubika. Ndozondo iri ndorecipe yekubika zondo. Ukacheka hanyanisi dzako unongodzicheka mapisi mahombe nekuti zvichaibva. Hatichaisa zondo for a long time zvichaibva, asi ini hanyanisi ndinoda kuti iibve, saka mukona hanyanisi yangu iri kutsvukira zvakanaka. Ndozoisa madomasi, supu yachona kuti ifana yakagadzirika kare. Pachaoma zondo redu rabva mvura tichaisa musupu yatinenge tafana gadzira mupani iyi. Because mapoto aya anobika at a very low heat. Saka ndasanganisa hanyanisi dziya, madomasi akaoma, madomasi ari fresh, pepa yakaomeswa at a very slow heat and low heat. Ndakubika supu. Kana yaready supu iyi, mazondo aya anenge achifana omo ari muoven, tozosanganisa. Ngatibike izondo mumwe muto wakanakisa samari. Taisa maspices edu, taisa mhiripiri dzedu imomo, saka zvichafana zvichingoibva kusvikira patinenge tazopedza tozoona kuti chii chinoitika.